Achibika, achisuka kenchibika. Mama, what's yours? Mukoma kwacho ndimuri kumadoro iri. Ndirani? Oh, all right, I understand. All right. Taona Budweiser nikamboti ndimi maimwa. Kati ndimi maimwa. Saka mune Budweiser nechiido racho. Unoona kazi Southern Comfort is a whiskey. Saka zvaninetsa kuti ndizvani musingamidoro saka doro rabvepi. Onda aiwa ndazvosvikanga manda zofunga. Ndazvikanga mwa. Ndikato mali vedu. Mukude. All right, we are particularly the other me. Come, let's talk these ones here. Say hello. Hello. Hi. Hi. Can you see them? You wash us? Yeah. Enough. Can you see them? Kwanzi, you are cute. Kwanzi, we are cute. Now, duty and this is not cookings. Like cookies? Cookies. You are cooking? Can you see them? Here? Huh? Do you see them? Hello. Hello. No, talk to them. What do you say? Mwana yakafana na Gordon. Muri kuzviona guys. Mwana akafana Gordon usho. Pushu. Pushu? Pushu. Pushu. Pushu? Pushu. Pushu? Pushu. What is pushu? Pushu. Awone kwani vanhu akafana nemi zvokuti. Pushu. Pushu? Ashusha. Thank you, George. Thank you. Anzi murudzi mwana anoita kunge muchimukula riti. Anoita kunge vanhu kuEthiopia. Musona uyu mwana uyu. Asi mutenyenze semoni anoita kunge vanhu kuEthiopia onai. Kono kwasiko nokuEthiopia ndio wakanaka kudai. Vanhu wakanaka kudai vanhu kuEthiopia. Kai photocopy chai. Bananda ngu vanhu kuEthiopia. Kwakuita mabhanzi chaiwo naimi. Asi mkoma kuti naona kuzvinaka kudai yavo. What are you eating now? Peanut butter. Nia. Taimbo bodo biti wana diko onai guys. Na kuzvidhira dovi rake. It's okay. Yeah, it's fine. It's okay. It's fine, you can eat that one. Ne? Guys, ndati kwa mungita babysitting here. Manje chirungu choku UK chirungu sha tongo sangana muku. Chingobvurana tichinda zvakadaro mukati momo. Right. Inanchiti vedu ndibetsere kutenda vedu there's a certain lady mudiaries chai are strong asakanyarara kuti zi mbinga isina noise. Maiona nditi screenshot ndakupai. Kungoti mamuri pa Tesco ndakuona ndoda kuti minde kunotenga kutumirwa 1000 pounds guys. 1000 pounds. 1000 pounds ndatumirwa. Ndangoya kuti mundibatsire kutenda nokuti ndega ndakonewa kutenda. Ndega ndakundikana kutenda guys. Ndakundikana kuti ichiri kungobado vichi. Ichi chiri kungozvibira do vichi. Chiri kungobado vichi. Okay, eat from here. Ne? Stand like this. You can eat from here now. Eat, yeah. You like camera too much? Eat here. Yes. Mona. Luvandi tumira 1000 mufunge. Kanzi indai muno spoiler. Mufunge ndakoti mundibetsera kutenda veduwe. Kungonditendera wo mu comment section mu. I know probably she's watching. Mona ish. I say ku makuwa ish. Asimakuwa ish. Yaiswa kuna mkoma Gordon ish. Again pretend. My sister, thank you very much. May God bless you. May God continue to bless you. Thank you very much. Ndashaya mashoko. Tangoti kuchinda kuisira imali kuti muno spoiler mumbotenga ma drinks. I'm like ma drinks. Mkoma Gordon ndikati hatisongasa kuona here i100 pounds kanzi kana i1000 ndopazo nsendira kati ndatumira 1000 guys. Isalary yomunhu
isalari yemwe munhu. Tinotenda vedu we. Taya. Ndingaresi. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakuropafadza. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakuropafadza. Yes. Andina mashoko ndakundikana. Ndangotara kuti andinogona mention hangu zita rako palife. Munhu wangu kuda munhu wangu chaichaiwe mudhuze but ndichangoudzawo vamwe vandibetserawo kutenda vedu we. Handina hangu zvakawanda zvandiri kuda. Ndoda kungotenda kuti yes General Shelton ndoda kungotenda kuti guys munisirewo malove. Anditumira 1,000 pounds. Kwanza endai munospoila, go and spoil yourself. Kungomu appreciate awone my love nema likes. Vana Shelton motitevera manje don't worry, you'll be here soon. Anmona ndingotenda hangu nokuti masoko ka anogona kushayikwa. I see from the bottom of my heart. Mozati anditi mukuda kuitei na SIS MELLY mu UK after mashows enyu. Ndikati pana ndinchikuita hangu mashows anchingotendera ndi vanhu vangu chena vanhu zvikanzi ndachikumbira kuti muye kuzogara kumba kwangu ndichikubhadhara kugara kumba kwangu. Guys, imagine tamboseka ka ndichifunga kuti majokes ndina mukoma Gordon. Zvikanzi can you please just come and stay at my house? Ndiko kubhadhara kugara kumba kwangu. Then you mbingaresi. Mbinga vanogara ku London, muLondon chem vanogara. Zvikanzi just come to my house. Kana mchida kugara 5 months, kana mchida mogara kumba kwangu, I'll just pay you the money over move mari moenda zvenyu. Imagine. Guys, imagine. Saka ndanzwa kudzamirwa nerudo rwakadai mu UK. Mwenza kanga chingoda kubado viwo chimuzukuru changu chigara pasora. Sit down and eat. You hi mukoma Gordon. Pano makazara SIS MELLY. Kamera vanoidawo kuti pano. Zvakaoma. Kurambira pa kamera ipapa. Okay, eat nicely. Don't put it down. Ndagumigwa kutenda guys. Hanze iPhone yashakira. Kwanzi ndandiri pa live inzwa yekuti ati mukoma Gordon. Yes. Hanzi chine phone pandataura pati ndandiri pa live yimutara nyaya phone hanzi chi. Hanzi mari ndeyenyu ye phone tozotaura. Hanzi mari iyi ndeyenyu zvispoile phone yashakira ndichatenga iPhone. Ndo zvataura. Hanzi mari ndeyenyu lemutenga kumainda kuTesco. Mukabuda muzvinhu zvinodhura dzokerai kuTesco ikoko munotenga phone yashakira nandiripo pa live. Uyati ari kuda iPhone, I'll buy. Shakira wacho anga aripo abva zvinzwa hakuna chabvunzai mukoma Gordon kuAfrica kukwai mafoni yangu kwai iri kutengwa ibve yatongouya ipapo same time. Itongotsvagai munokutumira musatomirira izvo kuti kwai pamuchadzoka kokana mukanoka mukadzoka. Guys, handatenda kune mbinga sikana. Kune mbinga dzakanyarara dzisina noise kuti isu vanohukura tisina mari tichingokura nemarini kune mbinga kunzoku dzakanyarara guys. Dzakanyarara dzinenge dzichitoseka nekutonyara zvatinenge tichingoti mainunuzakwana iwe zvatinenge tichingotaura vanenge vachitotinyarira mufunge tichingozviti vanhu vane mari vanenge vachitotinyarira vakanyarirawo vari kusure uko tichingozviti tisu marichi kandi tisu kune marichi kandi marichi andi chaiwo kunzoko asingatombotauri kana kusikama kana kudi mufunge vanogara muHalanda ndo mune maproperties avo. Saka ndichange ndiriko ndichaendako nokuti ndado special invite chaiyo. Unoramba naye guys kunda ungarambe undangana kuinda kutsaza unotenga worati kwa hazviti ndinde ndoinda uchimanya guys ndo yokuti wakati usuke tsoka dzangu unosuka izvo zvimbinga kana ndoya ndone makatenga masolza aya ndoda kusvikoisa makumbo enyu mumvura ndichidzikwiza tsoka idzi ndichikwiza tsoka ndichipukuta ndichimasaja naini una vanhu guys chituka vanhu veUK munenge usinganyatso kuita mushe upstairs munenge mune something chinenge chitori wrong nokuti vanhu veva pafeya vanhu veva vanombosumudza vanhu vedu vanombosimudza chaiko chero uri ani havasarudze kuti ndiwani vanombosimudza. Kwanze baby girls love timisire malove anonzi Maya misirei malove acho because ari kutonetsa misirei malove hapana vanhu vakatumwa zveshuwa icho chiri kune ikono chakumwira acho mvura ice blocks chikontena chema ice blocks icho ungachidi icho ice chikumwira mukati momo ndimona. So thank you very much guys. Ndinotenda team UK totenda
Kwai mwana akafanana nemiwedu musika waka. Pamusika waka. Aiwa musika watoindirana zvishu. Tendai, thank you. Anzi mundi mhorosero mbinga yoyona sana. Iri kuzvinzwa vanofanira kunge vari mumcomment section vari kuzvinzwa. She's there in the comment section. She's there vari kunzwa. Kwanzi mwana mai akafanana mukoma kotoni. Musikawa. Ru. Mukoma kotoni nemusikawa here. Ndinotenda vedwe. Ndinotenda. Nyaya yebhegi iseries guys. Nyaya yebhegi mbosi yayo nchakudzai iseries. Ndangoya kuzotenda apa because kuita chakanaka wazviitira. Exactly, I always say that. Kuita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira. Anoona ukatuka munhu uri kuzviitira ukablessa umwe munhu uri kuzviitira. Saka vaya vanotituka aluta kondinyuwa pamberi nekutituka munenge muchingotidirira maropafadzo mufunge kuita kuti zvamubara nemakomborero kuti zvamubara nemaropafadzo mufunge uchingotuka uchingotenderera zvako uchingodzongera panzvimbo wanika Mwari vachingokuona iro riyari richingosumudzwa uchingotuka zvako richingosumudzwa richingoenda utonyatsokuona kuti hazvishandi. Kwenda diko kwaichikona mbuya mulambo mamboti musaenda futi kutambuka pamwe kuti vanhu vakuda aiwa kambuya mulambo ava vanhu vakauya kudhara mbuya mulambo ava vanhu vakauya kudhara ava kuUK saka ungadi kukombeya vanhu vari kuya iko zvino anditika nevanhu vakauya kudhara kuUK asi nda kuti vanhu musauye kuUK ini ndiri kungoti anditika zvinhu zvezvo zvasiyana andimaona ava vanhu vanenge vakauya kudhara ukabvunzana vakauya kudhara ka vanenge vachito anzi mutigire madresi amadresi chanokunongera izvo kumabhini madresi chanokunongera kumabhini izvo hembe nyarara chanokutorera kumabhini uko kumabhini chanokutorera hembe pahembe nyarara izvi pahembe nyarara kumabhini chanokutorera mahembe kumabhini hembe dzombonedza kuno kuUK kwadzakazara kudaro sere kumabhini uko chafamba chinononga mabhini chikugirai mai this is yours idladovira kopedza shamwari ubvise spoon eat yourself. Then this is the visa tapera by one. Tempo shita ti vanadi kushopedza kabari do kuchungo na njira ichi. Kaendiri vigi. Satrapezwa doviri. Doviri ngatopera. Anmon. Hanzi mchenda ti I want ndichainda. Madress acho muri vanga niko muruda madress. Kwaina grace ndomfika medium. Kwa munofika masaizani. Black matoi kumabhini matoi wiru matoi kuzosakura manda matoi totenga tichatenga kupikeri kunonzi kunonzi kundisa matoi wevanoko matoi asi ukati hembe ya kwachidzoka newe shupia unoti unoshurira zvakaipa nei muone una shupia kwachidzoka ndo kushurira munhu zvakaipa kauko kuti kwai ndidzoke kupi kuAfrica hauna kundishurira zvinhu zvakaipa uko kuti tumudzira mhepo kauko kukuti ndidzoke kuAfrica ushira kuti ndidzoke kuAfrica iwo chowata sata mboenda kana kunononga kuzvinhu kumablood kumabhini uko kumakai kunonzi kumabanking bin ameno kumabhini uko asi ndanononga zvinhu tore masaza ino tione uyu anopfeka size 38 uyu anopfeka medium uyu anopfeka 2 large x mutore mascreenshot madmin ru tore mascreenshot dimingo anopfeka size 34 tore mascreenshot luluja anopfeka size 35 that is 12 okay anzi vadi matumbe remukoma godon he vanodhura kubhadharwa kuno kumatumbe ndinoni ndomboita matumbe vachindibhadhara uyu anopfeka size 36 uyu anopfeka size 34 unzai masize guy bring the sizes mapini ariko unzai masize bhutsu size 6 zvino zvinozokwana here kuti ndoti bhutsu ndoti mahembe ndoda gogo unopfeka size ani gogo ewe unopfeka size ani gogo dzacho admin torai mascreenshot nokuti ndichatanga anzi makasirebhori ndinacho zviboneti ndoda kutanga ndinouya nawo dzo hembe kana dzauya ndotanga ndapa vakakumbira nokuti pamunotora screenshot masita vanobuda ndotanga ndapa vakakumbira ivava masaizi ese ndobvisa nepakakumbira ndozosara zvasara ndozopa vana mai comfort nevamwe torai masaizi guys maadmin torai masaizi I'm serious guys admin torai masaizi kwai 34 majini wayo namukoma godon hanzi nabamnini natemba nakadinawo ndokundoda majini size 34 34 hanzi ari kuuya kadinawo majini hanzi ari kuuya bamnini haimi tikagomuka kuregwa sei ndimi muchengetedzi wemapeji saka tingaregi kuti tikutengerewo tikuvigi tokunongerai kumabhini maitawa moto bayero basa muri kutora mascreenshots ka maitawa muri kuona ka mototorawo mascreenshot mochengeta
kwaine mawigi mawigi anogobvepi kuno kwani mawigi tisi tinotovavigira kotengesa ndinotore mawigi andikutotengesa ini guys ndine mawigi waroda mawigi mundibate team diaspora indi kuti madress anichanononga kumabhinuku handianenge akanaka madress anenge akanaka zvise nebhutsu animaona kumabhinuku ndichanononga ndotututa ndowacha ndozviwachira zvinhu zvacho ndonika ndopeta ndoya nazvo ndokugoverai kwai musati dhise maimuku saka maimuku kuona soti ndikusekai nguona soti ndikuseka saka ndingagwadziwe nokunonga bhinu nehembe ndikukuvigirei ndingagwadziwa nokunonga hembe kuti mumbondirangarirawo rimwe gore kuti simeli vakambotigira hembe vaenda kudiaspora kwaya nemazibhege ehembe vakati sheyanai ndingati kutadzai kupa hembe kuti mugondirangarirawo madhiresi takatotemba imi 23 august kunei kwamusakana 23 august takatotemba imi kunei 23 august kwahembe but aiwa kei nyaya yehembe takataura kuti maitawa vakatonotibatsira kuti hembe dziuye vakatiwanisa pai mumadhiramu hembe dzinouya musandimanyire hembe dzinouya dzinopinda mudhiramu toisa pane inonzi chi pakagoyekwa murusuku zvouya zvinogona kuti nonokei zvoita tuksi handichaita ini ndinotumira hembe sanda kuuya dzofanira kutungamira pandozouya ndosvikirana nadzo chete ndotora hembe dziya toita munhu nemunhu obvisa 100 rand yake yebhurai tonosangana kana kunonzi kuyuku kuya kujobhek uku kunonzi kujobhek uku kuya muchigovana ikoko hembe chigovana ikoko hembe dzinouya nedhiramu ine handisi kurevesa guys ndinototaura chokwadi kwai ndoda mapendi alisa una mapendi alisa una pendi iwe guys alisi mwaiwa uyanda kutogwa serious uyu munhu anokumbira pendi anda kutogwa serious guys alisi ndoda kutengera hangu mapendi unopfeka saisani alisi aiwa zvemari hakuna zvemari hakuna tikuita zvemapendi nehembe alisi unopfeka saisani pendi hanzi kunzai zvenyu tipfeka unoda zvangu waudi zvandikubva nazvo kuno ine ndechitowanawo zvangu ipapo pazvinhu zviri papo nechitobvisawo zvangu tichitoshiyana tose kwai nemabhura agaisi indongoona ndandizodi kukuporomesai zvokuti kwai munoti kwanzi makatiporomesa mabhura akasauya ini ndati ndinongowana zvandenda ngowana ndo zvandongotuta aiwa vecape town musapinde henyu sorry handidi kuti mugozondivenga mangwana vecape town please don't get involved ndikutaura vanhu vekujobek nekurustenburg ndikutaura vanhu vekujobek guys handidi kuzozvitsaranyitsana nokuti cape town zvinouya nani thank you ruva indi kutaura zvinhu zvevari mujobek ndova ndiri kureva mia you're wasting water close the water you're wasting water now safe water uri kutemba kuchema nai uri kutemba kuchema kwanzi ndivigirewo chimaikoro chidhildo kone handiri kuamerica herewe handiri kuamerica ine chikuti anozogona kungotora chete ndiwa ndongoba laina ndiri kutora zvese pane mahandbag akatumigwa ndi kuna handiselina akazosvike handiselina mahandbag aya aufa pane mahandbag anenge akatotifanira kutumigwa before nsati ndauya achinzi auye kumadiaris andi aufa mahandbag nemukomokodzo makamboonyaye mahandbag aya pane mahandbag pane mudiaris so aiti ndidza kuya kubhobha ndine mahandbag malebhu shishi akatombotaura akazombotora nhamba dzaandiselina achiti ndikusenda kumba kwaandiselina kwai ndinogara ndega ndine noisi vanozviziva ndine noisi vachajaira ndokuti vasaita stress simba mavo otherwise ndikatonyarira vanoita madepression vanava so me being here talk too much vachataura depression will go I want weeks laina ingawanda kusera tina kutaura here bag mariwana naye bag iri pa series kutanga mangwana ndinchikupai series 1 series 2 mangwana cheche ndinchikupai series try to use a freeze or gel for hairline ndinayo ini ndangopfeka chisocks chete kuti zvisarembera botswana musanyepera nenyaya handidi kunyeba guys handidi kunyeba botswana zvizvitokwanisi kusvikako
handizokwanisi kusvikako. Saka guys, ndangoti nditende wedu we my sister, thank you very much again. Mwari kuitira zvakanaka. Kwanzi munisa papepo tobhadhara tega. Kana mukadaro maybe. Kana mukadaro kuyanzi au jazira iri kuhere kwaiti. Au jazira ndeipi yoyo. Muye ni mawigi. Mawigi anototengeswa kunoku. Tinawo kunoku. Wedu weka zvandikuitirwa nemuzukuru wangu pana mashura chaiwo. Nai muzukuru. Muzukuru. No. Yeah, what's your problem? Are you sure? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Hey, Muzukuru. Muzukuru. Sure. What are you doing? What are you doing? No. What are you doing? No. No what? You're wasting water. Today is going to eat you. Daddy eat you. So talks to mother. Andizozito like ndozviwana kana zviripo haisi nyaya. Kana zviripo chishuwa chaunoita kuti mose muwane something chabva kunuku. Mugoti woti nazvo zvakabva ku UK, but ndisingazozvi kuti zvinozosvika sei. Ndisingazozvi kuti zvinozofamba sei. Kwai ari kutambisa mvura uyu muzukuru wangu. Achingosuka pa. Mimi charinga achingosuka singaperi kuti chii papa chiri kusuka. Sisi wachonodawo zvinhu ka. Sisi wachonoda zvinhu singaiti. Anda zvinhu sisi wacha ikona. Ndatopedza ina chingobika supu chete chikafu chiripo kudhara. Hana musika wawo kufarira kungofarira chete kuona tite wake chete. Hana kana musika nzo. Kungofarira kuona tite wake chete saka semunhu ari kungofarawo so. Right. Saka guys, kwaidiremba handirovi muzukuru kuti zvadii. Ndondivengesa nemuzukuru wangu chimurovere. Iye mwana ye. Patatiri mazera yataitoita zvinodarika pa guys. Ndo pataihlaka paipa chero machinga manenge apfigwa nani muri kuti chinokwatsanura chihla. So guys, ndangotenda hangu kwai mati maone ane siki here yainzi Africa. Ndichangosvika nhasi tafadza ndichavatsvaga ndiona vane siki vacho. Hanzi bring mawigi akarukwa dhara. Mawigi akarukwa ndine mawigi akagadzirwa dhara. Ndine mawigi handina fudzi, ndine mawigi akagadzirwa dhara. Mai, ukutambisa sipo zvakavarwa namama. Alright guys, saka ndakuenda hangu. Kwai kumbai zvose muchaona nazvo. As long as zvikangonzi ziningirikiri riyari yachete zikontena riyari harina kuzara totutira. Kwanzi ndikuya kuseri nawo yema handbag. Kwai madhanzi aburwa nhasi. Madhanzi madhanzi kuti madhanzi anzi hapana tungoseka. Aiwa hambuya mulambo yembere mira uone uchazotaura kuti taitofunga tisimira kujoka pa hembe nemagaba eti nemagaba ebinzi nemagaba efishi nechi izvo ndikuya nazvo izvo ndikutoya nazvo. Zvakaoma. Ndikutoya nazvo. Papush. What? Papush. Zvatanga chirungu che UK. Papush? Baboon. Baboon. Papush? Papush. What is babush? But where did you see the baboon? Where is it? Is it a baboon? Baboon. A baboon? Where? Chirungu chatanga cheku UK guys. Chirungu cheku UK chatanga nandiziva kutaura mwana kutaura zvebabuni. Zvakaoma rikati block anonzi manyama uya kuti hanzi joki rapinda EU rikati bise tsvinai. Uri kufunga kuti ari kupiko rikati bise. Uri kutofunga kuti uri kupeji renyu retsvina ramunenge muchitarisana basa ramajera kutuka vanhu munhu womurume. Aunyari manje. Aunzo kunyara. Sorry. Kwai nhwezi ndokunza. Hansa ndamaona madhanzi acho. Babura madhanzi kupi mazvoonepi zvinhu zvekujereni.
kuti hanzi ari kuti bubbles. Oh, uri right utana nyaya kusu ari kutambisa mvura saka ari kusuka. Saka ari kuti uri right. Bubbles. Oh, bubbles. Oh, bubbles. Oh, and washing. Washing hands. Oh. Yes. Okay. Don't do that. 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 Wash those hands. That was going to baboon. You said it. That was going to baboon. You never know that you boy. Hey. Correct. Oh my guys. Vana venyu vekuuk guys, time dzisirashona ini nditonetsekana kutaura navo kunoku. Ai zvakaoma. Kamwana kacho kanonakidza. Maya, you are wasting water. Now you want to play with the baboon. You want to play with the baboon? Yeah. No. Nada ne? Babush. Babush kudi. Babush. Watanga babush kuita sei. Waona baboon. Kanza bita. Ansana maona ari kupi komanda zacho. Kwa imi muri kuti usiku kupi kwa maskati kuno kuona guys. Maskati yaona. Maskati. Zuva rakacheka nyika ire maskati. Maskati guys. Kai mufoka kudzokera kukande kuti pari ndikuya nako ku Africa kadaro ndijairira kamwanaka. Ndikuya nako ku Africa baboon kuti say Mia we go to Africa. We are going to Africa. Ne? Mia? We are going to Africa, right? Africa. Water. Wow, water. Africa. Number 1. Nangagwa waiting. Waiting for you, Nangagwa. Let's close it. You're wasting water. Now. Let's go. Wash your hands. Let's go. No. Wash your hands. Let's go. Wait. Maskati kunoku guys. Kufuna chiripi. Gabriel Black. What do you say? Apana zvamu what do you say? Vapo wawanani? Vapo apa. Last time I not promise zvinhu zvekunyeba iyoyo. Njauza teteresha sakutire live achikutuka. Akitaura zita rako. Wakatuka kuti andina. Zita rako rakapinda muchine mande. Ari bataiti wangu. Auri pataiti wangu. Mazoro teteresha zanewe. Ungodai Gabriel Black. Auri pataiti. Yamwarika auri pachaidi yamwari mbebe wakampromisa munhu unopinda busy. Mpe mari yake nokuchagara uchikunzi zvikanzi bhegabu ainanina Gabriel Black ngomana ku UK. Ndiko kunoku ndasvika makusera nhasi. Ndikambona takati Gabriel Black ndobva ndavati pasino kuseka tatelevisheni. Ndobva ndavati pasino kuseka kuti zvatanga auri pachiyazi wangu. Ndandizimbe mari yake wakamuita sei.
Mwape mari yake msoromba mari yake utauku. Ukakonda chiro nyuko dzakadai na Gabriel ku UK iwe Gabriel Blake. Yakadai na Gabriel kapoa edzi na Gabriel Blake. Kuti mama ndine mbose cha Gabriel Blake asitateka tatero da yasha chaitso. Zvakaoma zvo. Badara cha. Kugadzirira saizi inokwana tati. Mazoni tatari kugadzirira saizi inokwana cha unana nere muromo. Mpe mari yake. Mpe mari yake zvipere. Ndozvaunongoita izvozvo. Unongotiza. Aiwa, iwe ndakatsokudza kudhara ukati ndobata ida naye ndigozodididi ukazodi. Saka manje. Chiti pamuchimu chibhadhara mari tiketi rachona. It's obvious. Chibhadhara tiketi izvozvi. Kauchida kutopa 55 pounds. Kauchida kutopa vabate. Kupemia. I think I but I try. Unozogarini. Airipo kana unongodzoka unongosvika zvizondibata vanadzoka pasara tichongokuona zvandinoya Saturday. Alright, airipo. Ingafara wangu. Yuwi. Apa mune hondo comment section ndiripa live hanzi havana hakusawa ndikutaura nani. Kwanzi bawikwa nchiti ticket 55 zvikanzi aiwa ticket munhu akutenga late coming like this tavhara ma tickets saka tiri kukumbirira varuda vatsongoti toda kutenga zvikanzi ra 65. Ndetiri 65 because vanonoka kavanga vavhara manje timu racho haya mahwani iwe unongozivawo 65. Tiketi unofanira kuti utenge kaizvozvi nhasi kuna Danai. Hatina namba dzaDanai here? Bata Danai. Itoita izvozvi saizvo. Ore iripo wangu. Sha. Gabriel Blake watate uyu. Kwanzi namba dzaAndiselina please. Vedwe ndekumbirawo namba Andiselina beach here ari kuda namba dzaAndiselina dzenyu Andiselina. Kwanzi sorry yenyu vari kutenga iko zvino matiketi avharo hanzi ya 65 pounds but ingotenga is 2 saka vawedzera nemari ine 5 pounds 10 pounds pamusoro 10 pounds saka chingobva mavabata mutenge matiketi achona. You are not coming here for bubbles. I've closed for bubbles. It's closed for bubbles. Andiselina SIS MELLY. I want to clarify why we are saying 65 pounds. Let entry. Guys, we are saying 65 pounds because we now have to adjust for people that are coming. Remember, Tinema drinks Tantakatenga according to the number of people. Matantina were 150. Machete according to Saka, we now need to adjust everything and even tell that is now why we are saying 65. Man's worker, guys. Let the ticket late. It's now 65 pounds. Okay, but there are 55 pounds. It's now and void. And it's not going to be refundable.
Unless if you add the difference here, 65 pounds, because we now have to adjust everything. Go back to the cater, go back to my chair, go back to my glasses that I can get an order, go back to everything and start adding some more things. Hence the 65. All right. Right. Kune vari kukumbira namba dzenyu. Do you mind kubva mangodzipinda? By the way, and handisi kuti unonditi hanzi ndakapfeka kondo musoro. By the way, iputting socks here. Chinyora hii namba vaise varoda vaite sekudaro kuti Andiselina, let's give them a chance vatenge mangwana muvhara mangwana acho. Makuwedzera namba kapa. Ndiri kuisa namba yangu mu comment section, but people should understand why we are doing that, because we now they know, and they know. Mwana ruda kamera yo weka nasa angu ne kamera pano paita mwana ndofarira kamera pano and inzwaika matickets angaita sold out. Saka matickets angaita sold out kudaro takuita kutokumbira kuna organizer chino kuti awedzere awedzere machair animaona. Saka ndo zviripo kuti matickets achona ati akwire kudai. Saka ndo zviripo. Hanoona ndo zviripo guys, ndo zviripo. Nyaya yebhegi ine maseries guys, ndikukunyorera inovel rekusvika wangu UK. Zvino mungada kutenga kuziva nyaya yebhegi nhasi, saka pa kana ndakukudza series rangu kutanga mangwana part number 1 munenge ndozodii. Kwanzi kumboita futi marecipe motoita mate aishe hapana kutamba motoita tozati makamavhara but motoita tiakomodete wada kuya totoita vaitire. Let's accommodate them. Toda kuvaona isusu vaitirewo uyo. Vangu vasiri sure kuti tichauya. Vakazobazona ndasvika vada kutenga. Kune vatotenga vakati wandei vakumbira vaudzira vatenga vakati wandei. Kune vatenga I think about 6 vatenga nhasi. Kune kwanzi bonnet ripi richaiti. Ichi chandakapfeka chipurinzo zvichi ndochikunzwa kwai ndakaisa kondo mumusoro saka mino kuti kwai chakuita senge kudia me. Namba za ndapina Angel May, ndapina namba za Andiselina. Ndapina. Saka now I'm busy talking to the organizers. Tokumbura kuti bvamso Friday maneru. Titange mafaro Friday maneru. So Friday maneru, if you can just, because wakadza kana Friday maneru kubva kumativi mana akasiyana siyana nditi Friday maneru, if you can just meet, maybe have a pajama part, you know, ladies are drinking at, you know, I don't know. So organizing team, please, Friday, titireuka something. Kwai bonnet ripsuka chaiti. Rinoita socks iri ritori mwe handi rikutoseva pepo sero. Iri. Saka anditi maona. Saka anzi mauya muri vangani nasi ndiri 1 vamwe vakutevera. Kune 2 I think vachatevera many probably Thursday, Wednesday somewhere there. Animaona. Vanhu vanga vasina kubelieve. Pressure yes, most people they didn't believe kuti ndikuya. Anzi accent don't change. Yes, the accent is already changed, yeah? You know, I'm staying here now. I'm here in the UK. So I don't have to speak like somebody who's coming from Kwasadza. Yeah? So, people, they didn't think that I was coming here. They didn't think that I was going to come. So when they saw me today that I'm here, they went and bought their tickets. So their tickets, they bought. So, if you want to be part and parcel of this Friday, Saturday, Sunday, because Sunday already there's a barbecue on Sunday. Friday they are planning, they've already planned something. So please buy your ticket. Kwanza uri kuyike wakapfeka jangi ndochi yesu. Ndofa wakupfeka zvaunoda. Koko UK kunopfekwe. Kwai wakapfeka jangi ndiwire iwe. Kwa uri kuyike UK wakapfeka jangi. Ungoda ndipfeke ndiri mumba, uda ndipfeke iwe wacho kutaura zvoti ndikuenda pfeka jangi unopfekerana neniwe. Unopfekerana neniwe. Let's talk reality. Unopfekerana neniwe. Kana tungomba nako mu comment section. Unopfekerana neni kunyazo tikati jikejira timira pa mcheno. Unopfekerana neniwe. Unochenderana neniwe. Dzikama ndimbo dzidzira accent yangu, please don't disturb my accent. Usarwadziwe kuti ndapinda mu UK, right? Chero ndikapfeka saga asi mu UK nditorimo iwo ipi ku Africa uko. Siyana neni sha hausi we level rangu.
Hasi level rangu guys, hausi level rangu sha. Utori ko Africa uko ini tori kuno, hausi level rangu. Sina neni sha. Chonda katapfeka paper bag izvo so asindi tori ko kushando. You utori ko Africa. You are not my level. You are not my type tumbwa. Guys, zvakaoma. Guys, mucheke the wiki dzako dzinenge dziripo. Tuku UK chai way what I want to do. I'm there. Guys, munhu akutore zvasitomboreka level rangu guys. Ndine ma levels sha. Ndine ma levels, ndine ma settings. Checka ma settings. To set up pace. Unoda kutora kuti kudi. Ukusetira pace mvana. Ukusetira pace. Guys, ndiri kujoka zvangu. Guys, ndiri kujoka. I'm joking now. But wangowanza kusha zvedinga zvidrisinga zvina basa izvi. Titori ko ku UK nemasaga waya. So girls, yes, buy your tickets, please buy your tickets. £55, £65. Get your ticket today. Get your ticket today. Sit down, Isha. Can't tell me to level. Sit down. Una Mario. Siena neni, Isha. Titori ko ku UK. What do you have to tell me? What is what we Sena neni. Nahi, unamtesa kufara UK. Unazina mara unatesa kufara ku UK. Sit down iwe tumbwa. Oduweka. Ngo maskanda kwenda ini. Guys. See guys. La kuinda itwa skada ndikoto zvidakigwa zvako vedu vedu kutoseka guys kutofara oti chitamba oti chifungo zvedu vamwe vedu vasikana imi ikati zvinakidze toga tikaza zvinakidza zvoga toga azvibudi ikati zvinakidze toga guys bombo chat taura kuti chiwe kara pasi na udandisa pressure ndifambe ndakachena murodi ndisiye ndisiye unosava ndini pressure ini ndisiye ndakadai masaga angu anzi chukuma ebuka aiwa chukuma ebuka. My diaries knows kuti I'm a person who jokes. I am joking. They know me. Vanosiya kuti they know me. Andira sehunhu tiri kufara tinotoseka tichitoda. They know me actually. Iwo unogona kusandiziva kuti hausi munhu wepano but timu rangu repano chaiko chaiko. Vanoti Lorraine hanzi break madora. Shamwari. Madora ndazomaona mubhegiri mai vaya ndakatora bhegiri ravo ndoranga rine madora bhegiriya. Iro bhegiriya ndoranga rine madora iro bhegiriya but ndazobayiwa nenzimba handida kuzoda kuvhura bhegi. Asi madora ndamaona madora. Asi handida kuzoyangu nemadora Lorraine. Handina kuzoya nemadora. Andina kuzoya nemadora. Anoona. Kwaitoni dress mabhegi. Iri dress ni makambondivuti iri bhegi kwaro makambonditione dress mabhegi iri. Saka guys, ndakuinda. Azi madyera ndisati ndadya ini laina. Tenga kachikafu ndichiuye pano tidyire panapa. Tenga chikafu chisvike pano ngotenga drink tidyire pano titomwa zvedudoro tiri panapa. Yesikani Dumebi, vana Dumebi kuri seko ku Africa. Vana Dumebi Zimbabwe kuri seko Africa vasikana. Muri sei vana Dumebi ku Africa, muri kuzvigona seko ku Africa ukuvedu way. Muri kuzvigona seko naye vana Dumebi ku Africa. Zviri kubatana here ku Africa uko how far magetsi? How far? How far magetsi? How far mvura? Hanzi masikata yadadirai. Masikata yemoti nguva masikati zora kanisa kuti berengende chaiko. Kuri kutopisa kuri kupisa zviri mudzimba, kuri kupisa chaiko. Kwa mchanoona CO here. CO ndiani? CO ndiani? Ana ndanyaro ndoda matemba. Andina kuenda weni asi kuno ndakauta ariko. Kwaipfeka ise mna kushena hada. Chikupa ipi ndichipfeka nezera rangu ndo kusora cheta competition nezvokupfeka ndisiye zvangu imi. Muda kuti pa pressure. Kunipa pressure ndi kana ndakana. Guys, masiva ndabaya ndinomuoni. Kwainde munomuona kunomuona arugwara.
Arugwara here guys. Arugwara. Guys, vede musanisika ne dressing. Mamboita seko nasi muruda ndovara nenyaya dressing yangu. Maita seko. Maita seko mukundovara nenyaya kuti hamuna kupfeka zvakanaka naimi. Mudo ndipfeke ndichindepi. Inangozvivira ndakuziva kuti handina kana hembe. Ndanyatsa kukudzai kuti handina kana hembe. I told you kuti mabhegi angu akazara zvinhu zvebusiness. Imi mungadoprefer kuti nditakure hembe dzokupfeka. Ini guys, I'm a business mind somebody. Ndatoya ndakahadza mabhegi angu nezvinhu zvandoziva kuti ndezvekutengesa. Imi muda kuti nditakure nene hembe. Handina hembe. Zvana mandoona wani chiti chienda kutsvaka kuma 5 rand shop uko, kuma 5 pounds, 2 pounds shop uko, kuma charity. Mawani chidaro wani chienda kuma zichike ndonotsvaga. Handina hembe. Nokuti ndatoya zvinhu zvokutengesa zvine varidzi maorder evanhu. Ndo ndadoya nawo. Ndiwane mari. Imi monditi kwa ndiye hembe, hembe dzebasa. Imi kana mira kuona ndakapfeka hembe mchandoona ku Africa uko. Kana ndadzoka ku Africa mchandoona ndakapfeka hembe ku Africa. Kuno kundikuita zvebasa iyi. Hembe dze for who? Hembe dzekuita seko guys for who? Kwatoda kuzona shamwari yatati anenge ari kubhoko muye kai mahla here. Ndambodla ndambodya video ndambodya but iko zvinezvi ndapedza kubika. Chibika rice nenyama indangoisa mukiri mu air fryer. Super nice to bika. Andimona. So tanga ipata ayo ndokudzai mangwana ndavata ndanyatso kumuka mauya nechide kutengesa ndine ma African attire akaisigwa order kudhara ma African attire then ndine mawigi akawanda, mafuta akawanda, body creams, face creams, ma body oils zvakawanda. Saka mangwana guys, mawigi ndinawo snikiwe, mawigi ndinawo quality mawigi, ndine mawigi quality manyama. Kungoti hey guys kuno kugwa ma steps kuenda kudenga kungodai kukwira ndingazvimba safu ndenda kutaridzai. Ndingazvimba safu hai. Kana ndenda kutaridzai but ndingazvimba safu guys. Chebe ndinayo. Ishe yenu nura chebe ndinayo ukangondibata kuseri chebe iripo. Kwakubva zvamabva ku Africa mageza chaindi zviti. Ela inagara wanibata kuseri because ari kusugwa ma order zvokutodaro. Mawiga kuti ari kutuka ma order zvokutodaro. Saka to order sei mei uya ku WhatsApp kwangu kwa WhatsApp kwangu ndokutaridza wonduza uri kuda Christine nokuti tutaura uri sepa side ko yeti ba yeti papa sina wena mabegi handi mune baba papa kanzi 23 kgs mabegi akazara ma 23 kgs wayo nezvinhu zve business. Saka ndina kusokosata kura zvimizvi anzi is mukoma Golden married asking for my stepmom. He is married. Naye akoshanteu iwe zvakoshanteu vaudze zvako. Agnes stage chera duve thank you. Naye zvenyu asikana naye akoma sivanda shwa ndipiwe pressure. Ndakatopiwa gauni ratoko ndakatoshava pekuriisa ndikasvikatosara. Zvandakatoita pane mamwe madress akasonwa ku Africa evanhu ekubve kubo. Thank you Sisi Ivy Kombo. Kune mama madress anga kasona ku Africa uko emabo evanhu ekupfeka on Saturday. Zvandakatoita noti ma kgs asukana ndakatumira ne DHL and apparently ndafara uchinzi zvasvika nhasi. Ndakatotumira last week ne Wednesday ndonati zvinhu zvasvikuita mabhegi mazvikukwana mva ndangoti DHL. Unoona but ndichingoti mwari zvisvike before Saturday ndatonzwa vachitofonera manje noti pandakawadza ndatumira DHL vakapanika chikanzi SIS MELLY anosvika here nokuti ndavati ndiye nazvo ndikaona kuti hazvichaiti mabhegi ndikabva ndakanda paDHL vazofora nasachiti manje choti asvika anzi asvika ndiri kubasa basa razvona but anzi asvika kumba. Nyaya yebhegi mangwana ndine nyaya nemi, tomorrow ndinenge ndine nyaya nemi. So this is series 1. Ndichange ndichienda somewhere saka ndichange ndichifamba ndiri motikari ndichikupirai series 1. Unoona ndinenge series 1 ndinenge ndichikupai series 1 yegwendo maseries ka tichinda nemaseries tichinda nemaseries zvakadaro handimona tichaona togumira paseries number 1 tikuita maseries tichifamba tichinda because tine nyaya. Saka nyaya yebhegi don't worry muchansonzwa nyaya yebhegi rese yese kuti bhegi rakafamba sei mangwana muchainzwa anzi tone mawiki ari kuno kugwa ma steps chamwari kuno kuntania ndifanwa kuti tanga ndakwira ma steps rutendo kuenda kumusoro kuno kudzimba kuno kundedze ma steps sha zvoi ndingaome shafu ndingakukwira kumuruka ai ndikuti kana waenda kunogarira kumusoro ikoko
Saka ndokuitrai mangwana. Thank you Sokostina. Thank you Sokostina. Kwena sikutadza kuya nemabasa. Okay, Soko, it's fine. It's fine. Shawana I do next time katimo muchasangana. Thank you Crown Silla. Thank you. And kunyeperi guys ndagami wane thaza chair. Ndagami wane thaza pounds. Thaza pounds. Kunzi thaza pounds rope. Ndapedza simeni. I'm done. Kunzi thaza 1000 pounds simeni ndai kuTesco. Ndagami wa zvakanaka chaizvo. Andodara makapfekerero namai pamoyo. Iro ndo ndakaya kechi 3 nasi chitori peka dress ritori new. Students good new. Mudzoka manisi indika leonora dzoka dzakura kudai dzazvimba tsapo aya kukwira nekudzika masteps kana zvoda vajaira kana ndichakutaridza kana dakura musoro ndichatora mapicha nokutaridza hai kumusoro kukana kwai tasara tavenherera adhume bharipo kwamenda gym aiwa koni ndakaneta remember asandazorora ndakaneta asandanyatsa kuzorora ndakaneta saka pakaipa ndozvokutaridza ya system. Do you have the dress in stock? Not this one, Tony. Vanhu vaitorida vakawanda ipo panapa, but apparently ndandakamatengesa udhara ngakapera kusisina. Vakada udhara mbuya mulambo. Iro rakanaka zvaro. It's good for summer. Rakanaka zvaro. It's a long dress rakanaka. It's good for summer. So guys, ndakuinda mangwana part 1 series number 1 mogadzirira nditika ndakuza kuti muchati eke nemalife kunuka ndave kuchanda kunuka. Muchati eke nawo my life kuti aiwa chatakakanganisira chitiregererai kwai when I travel ndoda 2 days zekurara uyu anomukumunzwa ishipo so inasandara saka mangwana toshitanga indikarara nka 1 bo hanzi tione my Gordon vakanakazve amunoti vamuda vae ndofunga vari kubasa kwavoko my Gordon vakanakazve vakanaka my Gordon vakanaka zvokuti hanzi handidi kuti muvaone nemurume wacho kwanzi pamwe mungona kuzovatorera mukadzi wavo kwai ndonyengerwa mukadzi nanalowadi chidodo saka handidi ane nguva ima handizivi kuti time ndongoti tinenge takusimuka tichienda samwe mangwana tenge tichisimuka tichienda kuBirmingham saka patenge tichienda kuBirmingham ipapo takwenda ndoita manje battery phone yangu ina battery ina uzara kwai ndiri kuita live tichinda kwatiri kuenda pane kwatiri kuenda kwai ndiri kuita live tichinda kuku manje ndondo mutoshandisa yenyu right saka live soon live coming soon andika live iri kuya soon